vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavhika chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 25 years ekuberekwa uye zvekare I am married and ndine vana vangu vatatu. So mushure mekunge amai vangu vashayika ndo patakabva tazotanga kugara nagogo ava vanova vari ivo amai vakabereka amai vedu. She was the one who was taking care of us, but there were some things that used to happen apo patainge tichiri kukura, zvimwe zvacho zvekuti zvinototyisa kuti unge uchitaura nezvazvo. Like each and every day we will cook food, like the food iyo yatainge tifanira kuti tinge tichizodya usiku hwacho ihwohwo, taifanira kuti tinge tichitanga kubika chikafu ichocho kuma2. Taingoti paya kana tabva kuchikoro, then tobva tatotanga kutogadza mapoto pamoto, tobva tatotanga kutobika. By 4 taifanira kuti tinge tatopedza kutodya kare. Then ivo gogo dzimwe nguva vaizoti paya kana tiri busy tichidya, vane zvimwe zvinhu zvavaipota vachitaura like zvainge zvichityisa. Sometimes vaikwanisa kungoti naiwe haunyari here, ko uri kutsvakei, haunyari kuda kuba chikafu chiri mundiro mangu, enda unge uchinodya nevamwe vana uko. Apa vanenge vachinongedzera mumhepo imomo, vachinongedzera kwatiri, vachiudza whatever izvo zvavainge vachitaura nazvo kuti zvinge zvichiuya kuzodya nesu, ende ipapo vanenge vachitaura vari voga. The moment apo pavaingoti naime hamunyari here kundibira zviri mundiro mangu, endai munodya nevana avo, waizoti kana ukangotarisa mundiro yako so quickly waibva watoona kutoti chikafu chose chinenge chiri mundiro yako chinenge chatopera. Kutadza kutoziva kutoti zvinhu zvacho kutadza kuziva kuti chikafu chacho chinenge chadyiwa nani. Let's say kana kuri kunzi ukangonokora musova umwe chete, kana gogo vakangotumidzira zvinhu zvavo kuti zvinge zvichiuya kuzodya newe, by the time paunozoda kunokora zvekare umwe musova unobva watoona kutoti sadza rose rinenge rapera. Kana iri senyama, takazogomisidzira tava kuti musi uyo watinenge tabika sadza nenyama, then taizotoita plani yekutombosiya nyama mupoto kuitira kuti zvinhu zvacho zvaizotumwa nagogo kana zvikatitorera nyama mundiro dzedu, then tobva tazokokota mupoto. Zvainge zvichikara nyama sei zvinhu zvacho izvozvo. Mukomanashi vaiti kana vakangoti usaba mundiro mangu, enda unodya nevazukuru vangu, waitoziva kutoti musi iwoyo maitorara nenzara. Apa ivo gogo vainge vasingambobvumiri kuti pamba pange pachibikwa ruviri, taifanira kuti tinge tichingobika only once, nekuti vainge vakatotipa mutemo wekuti kana zuva rikangogara ranyura hapatendedzwe kuti pange pachibikwa. Kunyange parufu rwaamai vangu zvekare nevamwe amai guru sisi vaamai vangu, chikafu chainge chichidyiwapo panhamo, chikafu ichocho chaitobikwa kana makuseni, then moto wobva watodzimwa. Saka kunyange muraini vanhu vainge vachitozviziva kuti ndo zvainge zvichiitika pamba pagogo. Ivo gogo vaigara vachingoti kune dzimwe mhiko dzekuti hadzitotendedzwe kuti dzinge dzichityorwa. So mukomanashi taitoti kana tichitongobva kuchikoro taibva tatotanga kutobika, otherwise vaizotosarudza kutoti munge muchirara nenzara. So by 4 everyone would have finished eating, then taibva tazotanga kusuka ndiro. By the time that the sun would have gone down, ndiro dzose dzaifanira kuti dzinge dzichizova dzatova mumba, ende ipapo manje gogo ndo pavaibva vazotanga kutiudza dzimwe nyaya dzimwe dzainge dzichityisa. Ende dzimwe nguva manje ivo gogo zvavaiita vaingoti kana zuva paipai parinenge ranyura, gogo vaibva vatongobuda panze, vaitongobuda zvavo panze vobva vatanga kutongokurukura vari voga. Vaiwanzokufarira kuenda kuseri kwemba, vaiti kana vaenda kuseri kwemba vaitovanzwa vachitokurukura vari voga, noti kuti ivo gogo vainge vachipenga. No, waitonzwa kutoti munhu uyu is like having a normal conversation, ane umwe munhu waari kutaura naye, because waitonzwa kutoti zvinhu zvacho zvavanenge vachitaura
zvinenge zvichito make sense. Vaingoti vakati then waibva watokanganwa kana kuri kunzi paya unenge wavatevera uchida kuteerera kuti vanenge vachimbotaura vari voga vachiti kudii. Vaingoti paya kana vapedza vaibva vati vobva varovera gumbo pasi. So iwewo waibva watokanganwa kuti wainge wavanzwa vachitaura kuti kudii. Ende vaizoti paya paya pavanenge vadzoka mumba kwaibva kwazosimuka chimwe chamupupuri ichi mukoma chaiti kana chasimuka kudaro chaibva chazotanga kungotenderera chiri pamusoro pemba. Ende izvi zvaiwanzokuitika like really late at night. Dzimwe nguva taikwanisa kuzoti tikamuka paya taitonzwa vanhu panze vanenge vachitokurukura vachitotaura vachitoratidza kutoti vanenge vachitobatsirana mabasa epamba, uye zvekare mamwe mabasa epamba anenge akatoitwa kudhara. So mukomana achi taizoti mangwana aya kana tikavabvunza kuti naigogo ko nezuro vanhu vaitaura vainge vambori vanani, then ivo gogo vaibva vazoti madhongi ka anongofamba achingotsvaga chokudya, but yet tainge takatonzwa vanhu vachitotaura vachifamba vachiseka vachitoita nyaya. So that is my first secret iyoyo yekuti murume wangu haatomboizivi. Vanhu vazhinji like vandakazotanga kuwirirana navo kuno kuSouth Africa havatomboizivi secret iyoyo. Saka iyi ndiyo second secret yangu. Second secret yangu ndeyekudai, inini mukomana achi pandakamitiswa ndainge ndava kushanda samaid muHarare. Saka ndakabva ndazotanga kudanana nemukomana wangu uyo akazova murume wangu. Saka iye manje akabva azomitisa vasikana vaviri at the same time. Ndakazorwadziwa the day pandakafind out kuti that is what had happened. Ndokubva ndazombodzoka kumba ndikabva ndaudza gogo. Saka gogo vakabva vangonditi ndiudze zita rake, then ndikabva ndavaudza gogo. Vakangobuda panze pavakadzoka mukoma, to my surprise ainge ava kutondifonera achindiudza kuti ainge achida kuti ange achiuya kuzosangana nagogo vangu, but previously ainge asingatombodi. Ndaitoti kana ndikati ndoda kuti ndinge ndichifonera gogo vangu unge uchitaura navo, aibva aramba obva ati hatichazozviita next time. Until ipapo ndipo paakabva azoti ainge achida kuya kuzondiona. Saka akabva azouya mukoma, then paakauya ipapo for my introductions, then ivo gogo vakabva vazondidana. This was the following day, but vakangomupa zvimwe zvimukuyu zvandisina kunzwisisa kuti nyama yacho yainge iri nyama yei the first night. Then the following night gogo vakabva vazondidana kubedroom kwavo. Saka ndakati ndichinopinda mubedroom mavo ndakatotarisa kuside because ivo gogo vainge vakatokwiridzira sketi yavo uye vainge vasina kupfeka chipfeko chemukati, and she was getting off from her bed. Mukoma ndikabva ndatoona kutoti pamubhedha ipapo painge paine kadhuku kainge kari kewhite. Saka pakadhuku apa painge paine vhudzi rainge riripo, but rainge risina kuwanda. Vakabva vazonditi vainge vachida kuti ndinge ndichitora kadhuku ikako kainge kaine vhudzi iroro. Ndikabva ndakatora. Saka ndainge ndichifungidzira kuti vainge vachida kuti ndinge ndichienda ndichinokarasa, but vakabva vati no, ndoda kuti unge uchitora mangwana paya pamunenge mobika, ndoda kuti iwewe murume wako unge uchizomubikira pake oga, then wobva wazoisa vhudzi iri. Ndoda kuti unge uchizoriisa muchikafu chake chaunenge uchimubikira kuitira kuti asazokuramba, because vakabva vatondiudza kuti musikana uyo ainge ari kuHarare naiyewo ainge asingazorori achitofamba achitoda kutoti ndinge ndichirambwa nemurume iye ange achizotorwa, sezvo tose tainge taita pamuviri at the same time. Vakabva vazondiudza kuti vhudzi iroro ravainge vandipa rainge riri vhudzi rekunzvimbo kwavo kwakavanzika. Saka mukoma ndakabva ndangotora vhudzi riya ndikarichengeta. Then mangwana acho takazoti tava kubika kuma2 ndopandakabva ndazoudza munin'ina wangu kuti ange achigadza kamwe kapoto paside. Ndokubva ndazotora vhudzi riya ndokubva ndazorikanda mukapoto kaya pandainge ndobikira murume wangu sadza. Apa hana yangu yainge ichitorova because munongoziva kavhudzi kuti rinotooneka worst of all kana ukarisa musadza. Saka ndaitoti achati iwe nai uchapa wakaita sei wekuti unondibikira sadza rinenge rakazara mavhudzi akawanda kudai. But iye ndakazoti ndava kumupakurira, to my surprise he was not even interested, nekuti
musadza imomo mainge muine vhudzi rakawanda rainge ririmo. Akatodya akatoti it was really tasting nice. Ndiyo confession yangu iyi mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaveka chitupa changu. So pandakauyawo kuno South Africa, ndakauya ndikabva ndatanga kushanda hangu ndichiita zvekutengesa muviri wangu. Ndainge ndagara hangu pandainge ndichiri kuZim, ndo wainge huri hunhu hwangu ihwohwo, zvekare ndo rainge riri basa rangu rekutengesa muviri. So ndakazoti ndauya kunoko panzvimbo pacho apo patainge tichishanda tichiitawo zvekutengesa miviri yedu, painge pari padhuze apo painge pachiita zvekubikwa madhiragi. Painge paine vamwe vemuno muSouth Africa vainge vachishandidzana nemaNigerian vachigadzira madrugs avo iwawo. Saka that place it was always raided, vanhu vaya vachisungwa, but somehow vaizongobuda futi mujeri obva vatanga futi kuita basa ravo. Saka ndakazotanga manje kuwirirana neumwe zvekare muNaijimbi ainge akaita wechidiki. Saka iye manje zvandaita ndaiti paipai kana sometimes kana ndichida kusevha mari ndaibva ndaenda ndobva ndanotaura naye, iye obva azondipa base, ndobva ndatopinda ndobva ndatorara nemaclients angu, iye ndaizongomupawo kamari kashomanana. Saka inini naye takangoramba tichingowirirana until this guy one day azoti kwandiri painge paine imwe ng'anga, but ng'anga iyi yainge ichiratidza kuti yainge yakabva kunyika kwavo kuNigeria ikoko. Saka hanzi ainge akauya kuno kuSouth Africa kuti ange achizobatsirana nevamwe prophet but vekuPentecostal church. Haana kuda kundiudza kuti zita ravo prophet ivavo vainge vachinzi ani. Saka hanzi vainge vachifanira kuti vange vachizopiwa masimba. Ndikabva ndazoudzwa kuti hanzi iye ainge apiwa task yekuti ange achitsvaka ma-used condom anokwana iwo kuita 50. So akabva anditi kana ukakwanisa kundiwanira ma-used condom iwawo anenge akashandiswa anenge ari 50, then ndinobva ndazokupa mari. But akabva anditi ma-used protector awa haufaniri kuti unge uchizoti kana ukarara nemurume twice obva watoti wava ne2 for every man that you sleep with unofanira kuziva kuti unongokwanisa kungotora 1 chete ramunenge mashandisa. Saka I did this for a couple of days, ndichingocollecta my-used condom aya ndichingomupa. Saka akazoti akwana iye akabva azondipa mari. Apa ndainge nditori excited thinking kuti ndainge ndichazopiwa mari yakawanda. Ndainge ndakatofara paya, but to my surprise ndikabva ndatoona munhu ava kutondipa 1500 rands chete. Ndikabva ndaona kutoti zvainge zvakadhakwa. Akazoti andiudza kuti ainge achida zvekare mamwe maprotector akashanda ari 50. Ndikabva ndati why even bother, because mari yacho yainge iri shoma, uye zvekare ndainge ndisina kunyanya kumubvunza kuti ainge achazomashandiseiko maprotector acho iwayo. Ndakabva ndamuti inini hangu handikwanise kuti ndirambe ndichingokutsvakira maprotector awa, but handina kumuudza hangu kuti mari yake yainge iri shoma. Ndikabva ndangomuudza kuti ndainge ndichazomutsvakira umwewo musikana. So ndakabva ndazomuconnecta with another girl, she was a young South African girl, ndiye akabva azotanga manje kumupa maprotector aya. So ndakabva ndazobva paya ndokubva ndazotanga kugara kuno kuCape Town. So mukoma zvinhu izvi zvakaitika, I can say this is about 9 years ago. All along everything was okay. Ndingangoti ma-problems angu akatanga panguva ye-COVID-19. Ma-lockdowns akati auya, so I was stuck at home at all the times. Then one night ndakatoti ndakarara, ndakabva ndanzwa kuti there was something that was with me in my room. So muroom mangu ndine wardrobe yandiinayo, saka musi wacho iwoyo ndainge ndisina kunyatsokuvhara wardrobe zvakanaka, like door area rinenge
riine mira pawardrobe. So ndaitoti ndakatorara pambedha ndainge ndichitozviona mumira muyamya. So ndakabva ndangofila lazy to close it even though I was scared. So ndakazoti ndarara paya ndopa ndakabva ndangonzwa kuti there was someone that was with me in the room. Feeling iya yaunongonzwa kuti pane munhu chete apinda muroom. So ndakabva ndangopepuka. Pandakapepuka ndakabva ndatongoona chimwe chimfuri chikabva chato disappear. Ndakabva ndati ameno. Just when I closed my eyes before I could even sleep, ndopa ndakabva ndazviona mukoma ndichibuda mandiri, but ndakazviona ndiri mumira, like ndakazvisiya ndakarara pambedha uye zvekare ndichitozviona ndichitobuda ndichitoburuka pambedha. When I raised my head I saw myself in the mirror ndichitoburuka pambedha. Ndakabva ndatanga kuridza mhere. Pandakangoridza mhere ka1 then everything returned back to normal. Saka same time ndakabva ndatofonera amai vangu ndikabva ndavaudza kuti ndozvandainge ndaona. Vakabva vanditi mwanangu mukati namati. Ndikabva ndatanga kunamata paya. Saka ivo vakazongoti maybe ifiye yako yauinayo yekuti covid iyi iri kuuraya vanhu. So vanhu vaingoti everyone is traumatized by covid. Ndikangoti maybe ndainge ndine trauma yacho iyoyo. Then everything stopped until last month. Saka last month again ndainge ndakatorara. Then when I woke up this time ndakabva ndazviona kuti mainge muine shiri yainge irimo muroom mangu. Saka shiri iyi ndinotoshaya kutoti yakapinda nepai. Saka shiri iyi yakangoramba ichingobhururuka iri confused ndokubva yazoenda ikabva yazonomhara pawardrobe pangu. Ndakabva ndazotora broom ndichida kuti ndinge ndichirova shiri iya yandinge ndichiiuraya, but ndakabva ndaishaya shiri iya ikabva yangonyangarika. Even the next day ndakatoti handisvoda kuenda kubasa because ndoda kunyazoita thorough cleaning ndinge ndichiona kuti shiri iyi yakaenda kopi, but ndakaitsvaka room yose ndikaishaya. Then after a couple of days ndopa ndakabva ndazoona umwe murume uyu akangoya kuhope kwangu akabva anditi ndoda kuti unge uchinditevera. Surprisingly ndakabva ndangotanga kumutevera murume uya and I then saw kuti ndainge ndatova muchechi tichiita sekunge tainge tava kune imwe nyika, but handina kukwanisa kunzwisisa kuti tainge tava kunyika ipi. Takazoti tapinda muchechi memya akabva anditi chera apa. Ndikabva ndaona kuti ainge achinongedzera painge paine pulpit. Ndokubva ndazoisa pulpit iyaya paside ndikabva ndatanga kuchera ndikachera. So ndakabva ndazofukunura dehenya remunhu. Iye murume uya akabva angoti kwandiri, you are the reason why I got killed. Unozviziva here kuti vanhu ava varidzi vechechi inoi vari kushandisa mabody parts angu kuti vange vachiita mari neni. When I woke up mukoma nashe nanhasi uno ndinogara ndichingozvibvunza kuti asi chii chakaitika musi wacho iwoyo, because ndakabva ndatongoona kutoti ndainge ndiri panze. Pandiri panze kudaro mukoma ndainge ndatoloka door nemukati zvekutoti ndakazotoita zvekutotora spade ndikabva ndatogwejenura door revanhu. Ende ndichitonopinda muroom mangu ndikatoona kutoti makey ainge atoripo padoor, which meant kuti pandakarara like zvandinogara ndichiita ndinobva ndangokiya door ndobva ndangosiya makey paya kuitira kuti vana nyaupi vasazokwanisa kuzokinura door nekunze. Saka ndinongomasiya aripo padoor ipapo. That is what scares me right now mukoma. Ndakatoenda ndikatonotenga aya anonzi rechargeable lights. Ndakatenga maviri kwagame. Saka zvandinoita ndezvekuti kana ndava kunorara ndinobatidza torch yefoni yangu ndobva ndaisa foni yangu pachaja kuitira kuti isazopera moto. Ndobva ndatora rechargeable lights aya andinoswera ndichichajisa ndobva ndamaita on. Then light zvekare handichatombodzimi light, ndinotongosiya light riri on. Kana ndikangorara murima chete zvinoitika ipapo naMwari munondinzwira tsitsi.